makadi hama munashe. Ndoda kumupasai mose muzita racho Jesu Kristu. Ini ndinoitwa Reverend Pandasvika, Moderator Reformed Church in Zimbabwe uye International. Ndinoda kuti tigovane shoko recrossover rokupinda mugore idzva 2021. Ndichaverenga shoko raMwari pabhuku yaJoshua 3 ndima 14 kusvika pa17. Pamusoro weshoko panoti vaIsraeri vanoyambuka Jorodhani. Zvino vanhu vakati vachibva pamatende avo kuti vayambuke Jorodhani, vaprista vaitakura areka vakatungamirira vanhu. Zvino vakanga vakatakura areka vakati vachisvika paJorodhani netsoka dzavaprista vakanga vakatakura areka dzichinyikwa pamucheto wemvura, mvura yakanga ichibva kumusoro ikamira ikaita murwi mukuru kusvikira kure kure paAdhama, guta kurutivi rweZaretani, neyakanga ichiyerera kugungwa reArabha, ndiro gungwa romunyu, yakagurwa chose. Vanhu vakayambuka pakatarisana neJeriko. Vaprista vakanga vakatakura areka yesungano yaJehovha vakaramba vamire pasi pakaoma pakati paJorodhani. VaIsraeri vose vakayambuka pavhu rakaoma kusvikira rudzi rwose rwapedza kuyambuka Jorodhani. Ndichakumbira candidate minister Manamike vanamate tigopfuura mberi nemeseji yedu yecrossover. Tinamate. Mwari wekudenga tinokuonga isho masimba ose. Makatichengeta uye munopfuura mberi muchitichengeta mugore rino 2020. Nazvino patasvika panguva yekuyambuka takatarisa gore 2021. Tinoti Mwari wekudenga tinokuongai nechengeto. Tinokuongai neshoko renyu raverengwa panguva dzino Mwari rekutiyambutsa kupinda mu2021. Rangarirai mufundisi Pandasvika mushumiri wedu pamanheru ano Mwari pamatuma neshoko renyu rekuti tiyambuke tine mufaro tigopinda mu2021 tichiziva kuti nyasha dzenyu dzinotiringana kubva zvino nokusingaperi. Amen. Amen. Nhasi tinoda kutarisa shoko recrossover, shoko rokuyambuka, munhu achibva kune rimwe divi achienda kune rimwe divi sezvataverenga pabhuku yaJoshua. Ndichada kuti tibate namashoko makuru kana kuti theme inoti Mwari vanotiyambusa zvinoshamisa, Mwari vanotiyambusa zveminana. Experience a miraculous crossover. Experience a miraculous crossover. Ndio mashoko makuru andoda kusimbisa. Hama dzangu kana ndichitarisa nyaya yokuyambuka, ndiri kutarisa chinhu chikuru chinoreva zvimwe zvikuru kuupenyu hwomunhu. Nokuti kana munhu achinzi wayambuka, zvinoreva kuti wabva pane imwe danho raanga ari achienda pane rimwe danho, wabva mhiri achienda kune rimwe side kana kuti achiendazve kumhiri. Ndizvo zvinoreva crossover. Saka pano tinoona vana vaIsraeri vachiyambuswa Jorodhani vachienda rutivi rweKenani rwavakanga vakamirira kuti vasvike kwamakore. Ndiyo nyika yavakanga vavimbiswa, yakavimbiswa Abrahama naMwari paya paakadanwa akanzi ndichakupa nyika yeKenani ive nhaka yako. Kana tikatarisa pana Genesis 17 ndima 8 tinoona mashoko makuru anotiwo, ndichakupa iwe navana vako vanokutevera nyika mauri mutorwa iwe, nyika yeKenani yose, kuti ive nyika yako nokusingaperi. Ini ndichava Mwari wavo. Ndiyo vimbiso yakapiwa Abrahama. Zvino tinoona kuti Abrahama apiwa vimbiso iyi. Tine vakatevera parudzi rwaAbrahama apa. Tichibataona ana Jakobho nemhuri yake vakazoenda Egipita vakandowanda vari ikoko kusvikazve vaitwa nhapwa, asi Mwari akazovasunungura vakayambuswa Red Sea. Saka kuyambuka kumwe kwatinorangarira kukuru kwakaitika, imwe crossover yakaitika inoshamisa, ndiye vana vaIsraeri
vachiyambuka vachibva muEgipita vachienda murenje mavakagara kwamakore 40. Saka zvino vana vaIsraeri vava kubuda murenje vachipinda munyika yeKenani. Pakaitazve another crossover. Saka crossover yanhasi iyi inoratidza kuti Mwari wava kugamuchiradza vana vaIsraeri nhaka yavo. They are now inheriting God's promises. Nyika yeKenani, nyika inoyerera uchino mukaka, ndo yavava kuyambukira vachipinda. Saka crossover iyi yanga yakanaka. Hama dzangu, ndoda kuti titarise shoko recrossover tichiritarisa in the physical sense and in the spiritual sense. In the physical sense, ndiri kungotarisa kuti munhu ari kuyambuka rwizi, pamwe anotopeta matrauzi, pamwe anototsvaka kanuu, pamwe unototsvaka maexperts vachimubatsira kuyambuka. Nokuti kuyambuka kunoreva death or life. Kana ukasayambuka zvakanaka unofa, runokutora rwizi. Asi ukayambuka zvakanaka unotoenda mhiri wondoita zvaunofanira kuita. Ndo physical iyi. Saka tinotoziva kuti kuna vazhinji vakatorwa nenzizi nokuti vakatadza kunzwisisa mayambukire. Tozotarisa spiritual crossover. Ini ndiri kutarisa kuti it's a new beginning. It signifies salvation. Tendeuko kutanga pacha. Saka zvino ndiri kutarisa kuti munhu ari kubva mugore ra2020 wava kupinda mugore ra2021. Sezvanga zvakangoitavo vana vaIsraeri, ndio zvatiri kuitavo isu. Patiri kutanga gore ra2021 tine tariro dzedu dzinobata nguva yatasvika, yatinoti we are now in the new dispensation. Yokungoti tapinda mugore idzva tava kutarisira zvitsva. Tine zvatakanga takaronga kumashure zvatinotarisira kuzadzikisa. Saka ini ndinotarisa ndichiti vana vaIsraeri pavakanga vachiyambuka, pane gadziriro yakaitwa. Somunhu anongoyambukavo rwizi, une gadziriro yaanoita. Unotanga atsvaka kuti ndiani expert ungandiyambusa, woyambuswa. Pano tina expert wakayambusa vana vaIsraeri, iye Mwari pachake. Hama dzangu, gore rino ra2020 ratava kubuda, 2021 ratava kupinda iyi, tiri kuyambuswa naexpert unonzi Jesus Christ. Hama dzangu, Mwari ndi expert pakuyambusa vanhu vake. Ndati kuyambusa kunoreva life or death. Saka zvino kana munhu akasayambuka zvakanaka, shuwa unofa. Ndinorangarira maChristmas vanhu avakafa vachiita competition yokumwa mahot stuff. Ndinotorangarira vanhu vachifa pamwe nokudhiraivha munhu akadhakwa. Ndorangarira vanhu vachifa nokuti vafarisa, zvino vaguta mbanje dzava musoro, vanhu vava kurovana. Kuyambuka kunoda kuyambuka zvakanaka, hama dzangu. Kupinda mugore idzva hazvirevi kuita uponge. Kupinda mugore idzva hazvirevi kudhakwa. Kupinda mugore idzva hazvirevi kuita makuhwa kusvika kwaidza paWhatsApp. Kupinda mugore idzva hazvirevi kutukana mumagurupu eWhatsApp. Kupinda mugore idzva zvinoreva kupinda panguva yatakatarirwa naMwari. Ndine chinangwa chokukudzisa zita raMwari. My main purpose should be to glorify God. Whatever I do, ndichipinda mugore idzva ngazvikudzise zita raMwari. Zvino ngatitarise hama dzangu, shoko rokuyambuka ndati ishoko guru rinoreva kuponeswa kwomunhu, rinoreva kutanga patsva. Kana tichitarisa vana vaIsraeri vachiyambuka, ndo kupona kwavo. Vachibuda muEgipita zve kwaiva kupona kwavo. Saka vana vaIsraeri vakayambuswa nomutungamiriri wainzi Joshua. Iro shoko rokuti Joshua chiHebheru chokungoti the Lord is my salvation. Asi zvino tinoona kuti kuno muponesi unodarika Joshua wakazouya, Jesu Kristu wakauya kutiyambusa tose. Ndanga ndichitarisa shoko raMwari
pabhuku yavaHebheru 11:9 tichiona kuti pane muprista wakazouya kuyambusa vanhu savaprista vakayambusa vanhu paJorodhani. Muprista uyu ndiJesu. PaHebheru 9:11 panoti asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvose zvakanaka zvinozouya, akapinda napatabhanakeri yakapfuura napakunaka napakukwana, isina kuvakwa namavoko. Haina kuvakwa namavoko avanhu tabhenakeri iyi. Iye Jesu Kristu wakauya akava muprista, akamiririra kuyambuka kwedu. Vana vaIsraeri vachiyambuka, hama dzangu, chandinoona ndiri kuona leadership yakakosha. Mwari ndiyo yaakashanda nayo. Mwari wakashanda naJoshua. Mozisi sezvaakayambusa vana vaIsraeri pagumba shava, achivayambusa zvinoshamisa, achishandiswa naMwari. Joshua ndiye wakashandiswa naMwari, akayambusa vana vaIsraeri zvinoshamisa. Tinonzwa kuti vana vaIsraeri pavaiyambuka, pana vaprista vanga vakamira vari murwizi. Pane areka yesungano yavanga vakatakura yaimirira presence yaMwari. Vana vaIsraeri tinonzwa kuti vaprista pavakangodotsika pavhu repamucheto worwizi, mvura yakakamurana, kwai mitunhu yakakura, kureva kuti almost some kilometers. Mvura yakakamurana kuti vana vaIsraeri vapinde vakawanda, the whole nation ipinde. Ende vanhu ava, vaprista ava, tinoona kuti ndio vanga vakatarisa vana vaIsraeri vachipinda vachibudira kune rimwe divi reKenani. Zvanzi vakaramba vakamira kusvika rudzi rwese rwapinda rudzi rwaIsraeri. Vana vaIsraeri, hama dzangu, kuda kudzokorora, vakayambuka zveminana, vakayambuka zvinoshamisa. It was a miraculous crossover. Hazvina kujairika izvi. Vangani vakati vapinda vasvika parwizi ndokubva rwatooma. Vazhinji vedu zvatoziva ndezvekutoti muchitosvika yotowedzera kupfachukira. Asi apa pakaita zvinoshamisa. Vaprista vari mberi. Ndoda kukoshesa pacrossover yedu nyaya yeleadership. Tiri vatungamiriri isu. Tina vatungamiriri vakasiyana siyana. Pakuyambuka kwedu tichipinda mugore ra2021, utungamiriri hwedu, tine vision resu vatungamiriri. Matare ezviunga, chii chamuri kuronga chinoita kuti vhangeri iende mberi, chinoita kuti vanhu vanzwe kuti ushe hwaMwari tayambukira pahuri, chinoita kuti vanhu vapinda mu2021 vaswedere pana Mwari, vaswedere pakunyengetera, vaswedere pakuparidza vhangeri, vave nenzara nenyota yeshoko raMwari. Vatungamiriri, chii chatiri kuronga mumatare edu? Hatipedzi nguva here tichiita madhibheti ezvinhu zvisingavaki kereke, tichisiya zvinovaka kereke, tichisiya zvinoita kuti vhangeri riende mberi. Ndati vana Joshua vakaprovide leadership yakaita kuti vanhu vatsike promised land, yakaita kuti vanhu vaite inherit God's promises. Ko isu tinotungamirira here zvinobata neshoko raMwari? Hausiwe here mutariri, mudhikoni, mai vesungano, baba vesungano, mwana wechiedza chenyika? Mune mbiri pakudhakwa, vakomana vane mbiri pakuchinyira vana vavanhu, vana baba vane mbiri youshuga daddy, vana mai vane mbiri yamakuhwa pamuromo. Kuyambuka kwako kwakaita sei? Tarisa mayambukire ako ndeeminana. Ano umwari here? Ane leadership mukati here? Ane utungamiriri here? Chimwe chinhu chatinofanira kurangarira ndeche presence yaMwari. Minana yakavapo nokuda kwepresence yaMwari. Hama dzangu, Kristu taturi patiri, he superintend over our crossover. Saka chose chatinoita kana Kristu aripo, ari matiri, tinoyambuka zvakanaka. Panoita nzira yakaoma, hatifambi nomumadhaka. Ndiri kurwadziwa pamusoro pavafundisi, pavaKristu vanofamba mumadhaka. Jesu aripo, madhaka ezvivi chaiwo.
mukristu achiita mbiri, achizvirova chifuva pamusoro pokuchemedza vamwe, pamusoro pamabasa akaipa, pamusoro pokunyima Mwari, pamusoro pokurovha kuchechi chaiko. Mukristu achishayiwa appetite neshoko raMwari, ane appetite namamwe masites anoratidza zvisingaiti. Munhu achipedza mahours ari palaptop, munhu achipedza mahours ari pafoni yake achiona zvinonyadzisira. Ndiri kutini? Kuyambuka kwako kuna Jesu here? Vision yako, mavonero ako namaitiro ako zvina Jesu here? Apa tinoona vaprista vakatungamirira vanhu vakamira kusvika vanhu vose vayambuka. Mwari havana godo nekubudirira kwako nekwangu. Mwari vanoda kuti munhu wese ayambuke, munhu wese aponeswe, nokuti ini kwandiri kuyambuka kuponeswa. Saka 2021 inoda vanhu vanopinda mairi vakaponeswa, vana Jesu, vagoyambuswa zveminana, vagofamba zveminana. Ndio vanhu vari kutsvakwa nhasi. Saka ini ndiri kuti idisaster kuti upinde mu2021 usina purpose. Idisaster kuti munhu awane kana kuti asvike paanoda kusvika asi asina chinangwa chokuti wasvikirei. Unogona kuva leader chaiko. Idisaster kuva mufundisi, kuva mutariri, kuva mudhikoni usina chinangwa, uchingoita basa rekungoita nharo nokukonana navamwe. Munhu achipindira mudare kana kuti achitoiswa mudare zvokunzi ndiye une nharo. Saka regai amboitawo mutariri, zvigadzirane ikoko. Hama dzangu ndinoti it's a disaster ukavona wapinda 2021 usina chawakananga, usina Jesu. Idisaster kuti munhu aite degree asina Jesu. Idisaster kuti munhu aitwe manager pakambani asina Jesu. Kuyambuka kusina Jesu hakuna zvakunoreva. Tinavo vanhu vane mabasa apamusoro asi mukadzi wake navana vachitambura. Tinavo vanhu vanowana zvikuru asi hama dzavo dzichitambura nokuti zvavakawana hazvina Jesu. Tinavo vanhu vari pazviunga zvakanaka chose, zvina mazita zvakanaka, asi hapana chinorongwa chinobuda nokuti hapana Jesu. Mari dziripo, maresources aripo, vanhu varipo, asi kana pasina Jesu kuyambuka hakuna maturo. Saka ndiri kuti hama dzangu, ngative nepurpose pakuyambuswa kwataitwa. Ngative nepurpose kuti chii chandinoda kuitira Mwari pagore ra2021. Ndinofanira kufamba zvemushoko raMwari mugore ra2021, kuva necommitment yokuti ndoda kuzvipa kuna Mwari, ndigofamba naye, ndigofamba sezvinoreva shoko rake. Tinoona kuti vana vaIsraeri pavakavimbiswa Kenani, yanga isinyaya yekungopinda muKenani, asi raiva shoko resungano. This was a covenant promise yokuti kana mukatevera murayiro waJehovha muchagara nhaka yamakapiwa naJehovha, muchapiwa nyika iyi igokupai zvakanaka, mugowana uchino mukaka. Asi kana mukasateerera Jehovha muchava nhapwa. Mukasateerera Jehovha uchino mukaka muchazvishayiwa, zvirwere zvichawanda, vavengi venyu vachakukurirai. Saka indinoti 2021 ngaive gore rokukunda, ngarive gore rokuropafadzwa kwangu nekwako, ngarive gore ratinozadzisa zvinangwa zvedu pakubatira Mwari nokuita zvakanaka kuvamwe, nokuti shoko raMwari rinoti idawo kwako sezvaunozvida. Ngatiyambuke zvine chinangwa, asi tichiziva kuti Mwari vanotiyambusa zvinoshamisa. Tina vairwara vaifunga kuti hariperi gore rino, asi mayambuka. Tine vakafirwa vayambuka, vakabirwa vayambuka, vana matambudziko mazhinji akasiyana siyana asi vayambuka. Saka tiri minana inoshamisa, takayambuswa zvinoshamiswa, takafambiswa kusvika patiri nhasi zveminana. Mumwe mutauri wakataura achiti iye, between us and every Canaan there is a river, but that river we shall always cross it miraculously, because our God is a living God. Experience a happy and a prosperous 2021. Amen.
tinamati. Nyasha dzaShe Jesu Kristu ngadzive nesu tose kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen.